So, a few days ago, a Yes. couple of weeks or so ago, Mhm. takazungumuka to some news. You took social media by storm, by Yeah. literal storm. Makavama, because baba reva tezende ve GT. Ndizvozvo. Nemamwe lyrics angari a bit MC Kanzwa, controversial. Ndi mama mataura mega aiwa zvakakosha. regerega tinyatsotaura nemwana. Zvakakosha kuti munhu aziye nyaya yake. Ndobva vangumuka pepi ndobva vatoti inini I'm now moving to gospel music. Ndizvozvo. Take us through that. What happened? What were the events that led to that? All right, first of all, ndoda kungoti pamadecision andakaita ese kubva ndichizva akubautswa izvozvo. I think iyi ndo best. Yeah, definitely. Amen. Ndo best yekuti I don't apologize to anyone. Okay. All right. Secondly, I think Mwari vakatipa free will. Yekuti kana une zvaуда kuziva unokwanisa kutsvaga kuti uzviwane. Hani zvakanditsvaga uchawana. Yeah, so at a certain point ndanda kutsvaga kuti panyika panapa timboriwana takauya kuzoiti. Takangouya here kungozvarwa todya sadza totofa zvotongudza akaenda. Utongoitawo wako kana uri musalad ungoita zimusaladi ringori panyika rotofa zvotovharana. Zvokunzi aivapo. So ndakatanga ndaifarira kuteerera masemoni stereki evanhu vakasiyana but mongozwa ini tiri vaimbi takatamba navanhu vakawanda stereki maprofetsi vafundisi. So chekutanga ndechekuti hakuna profeta akauya kwandiri, hakuna mufundisi akauya akandigarisa pasi, because hakuna munhu akati ndazoona wanzi naMwari ita so. Pane mashoko akadaro akambotenderera. I like that you're dispelling them. Makaanzwa iwayo handisi. Ndakange ndakuona kunge zvakuda kudaro. The reason ndiri kudaro ndekuti vanhu kana ndi Satan anotry by all means ku discredita Mwari. Kuti Mwari angatenda munhu akadai here, pamwe munhu akauya akadi akamuconvince no. Through kuverenga Bible nekuteerera masemoni evamwe vanhu. I think first time pandakadecide no hana ndichiri muGT ipapo. Pandadecide kuti no ndakuda kumbotsvaga chokwadi chaicho kuti zvakamira sei. Because kudhara takamboti namati ndobata backslider through zvinhu zvakawanda. Unozwa panopa kuti wakatemba mumwe munhu ka wozoona avhura hombe wobva kuti saka zvokunamata ndezvokunyeba izvi. So this time ndandakuda kutsvagira ndega kuti Jesu wacho kana achinzi da kunyatsoona ndega kuti Mwari vari kuti chii. After that ndakabva ndatanga kudaro. So chimwe chandonyanya kufara handina kutendeuka kana kuti ndatambura. Ndakatendeuka ndichipisa. Look, we're not going to gloss over that. Matingo mbara. Aiwa. Handisi kuda kuganza. Makatinoka mchirira. Zvamaitonyatsoziva kuti pana ndokuzva. And ndo best album rangu, Prove Them Wrong. Yes. Ndikutaura nema-facts angu kuti ndandiri fully booked mashows internationally nemuno marichi uya zvakadaro. But ndakatendeuka ndiri muhotel yakanaka zvisingaite muAustralia. Ndo mandakanyatsoti no ndakadecide ndiri one. Serious? But ndaverenga wangu Bible ndachiona vamwe vachiparidza chichi. After ndadecide kuti no ndozvandakuda. I think munhu watotendeuka zvemachokwadi ukagamuchira Jesu. Ndiyanditanga kuchikuchuna ega. All right. So from there mashow esakazoitwa nandangoimba but ndandisisipo. Okay. Yeah, like ungoripo but you are grieving with no